Cofai FM. Playing only the best music in the world. This is your number one radio station. This is Cofai FM. Rate Cofai FM radio station with 5 stars on Podcast Republic now. Haleluya. Muzuwara nasi ndinoda kunamata nemwi nemusoro weshoko unoti Jehova ndichengetei muvavengi wangu. Baba nezita ra Jesu. Unomboziva here kuti kana vavengi vachiva vazhinji vedu tinoneta pakunyengetera Mwari, tinoneta pakukudza musiki wedu. Asi ndoda kuti tikuudze kuti kana ukaramba uine kutenda muna Jehovha, Mwari vachakurwira kubva muvavengi vako. Mwari vachakurwira muvanhu vose vanorwisana noupenyu hwako, nokuti Jehovha ndiMwari wenyasha. Right now ndoda kuti ndinamate Jehovha, chengetedzai vana venyu. Jehovha, itirai zvakanaka vose vanochema kwamuri. Ndava vanoda kuona nyasha dzichiduruka mukati muupenyu hwavo. Baba nezita ra Jesu ndinokutendai nokuti muri mutsvene. Kudzwai Jehovha nokuti makatendeka. Upenyu hwangu Baba, kunyange vavengi vakava vazhinji asi ngavasandikunda nokuti nyasha dzenyu dzinogara dzakangondikomberedza. Baba nezita ra Jesu, wakaipa ngaashaye ugaro mukati muupenyu hwangu. Wakaipa ngaashaye mukanwa wokundiparadza. Wakaipa ngaashaye mukana wekuuya achiputsanya zvinhu zvose zvandakavaka mukati muupenyu hwangu. Librahanda labohoza. Baba nezita ra Jesu ndinokutendai mwe mutsvene. Kudzwai Jehovha nokuti makatendeka. Larubrahanda lebrahanda ye brohonda. Baba nezita ra Jesu, I command every spirit, I command every power of the devil against my life. Ya brahande le brohondo, ye te li brahanda la gazoya, ya brahande le brohonda. Jehova, ndichengetedzei kubva muvavengi wangu. Jehova, ndichengetedzei kubva kune vanorwisana noupenyu hwangu. Baba nezita ra Jesu ndinotaura maropafadzo. Baba nezita ra Jesu ndinotaura nyasha. Baba nezita ra Jesu ndinotaura madozi Baba kuti ngaavhurike Jesu mukati muupenyu hwavo Baba, mukati muupenyu hwangu Jehovha nezita ra Jesu. Ya brahande le brohondo, ya kariba hande zetalia, ya brahanda la gazoya, ya ke brohondo zikataya, ya ka brahanda le zataya, yo brohondo li brahanda. Iwe muvengi wangu usafara mazuva angu kutambudzika. Iwe muvengi wangu usapembera pamazuva angu kutambudzika, nokuti Jehovha wangu uchandirwira kubva muhondo dzose, nokuti Jehovha wangu uchafamba neni muhondo dzose, nokuti Jehovha wangu uchandiropafadza kunyange iwewe muvengi uchirwa noupenyu hwangu. Mazu prahanda yakati pahanda zaya, ya prahanda le prohonda, ya prahanda la kazaya. Nezita ra Jesu, ya prahanda le prohondo. Iwe muvengi wangu usafara kana ndichitambudzika. Iwe muvengi wangu usafara kana zvinhu zvisingafambe zvakanaka. One day I shall rise in the mighty name of Jesus Christ. One day I shall go in the mighty name of Jesus Christ. Saka usafara, saka usapembera iwewe muvengi wangu. Nerimwe remazuva Jehovha vachandisimudza, nerimwe remazuva Jehovha vachandivhenekera. Ya brahanda leikrahandiri bahaya, ya brahanda la brohonda, ya brahanda. Jehova ndichengetedzeya kubva muvavengi vangu. Jehova ndichengetedzeya muvavengi vangu. Jehova ndichengeteya kuna vose vanondirwisa. Baba nezita ra Jesu. Ya brahande le brohonda. Pray wherever you are. Ya kari brahande le brohonda zikataya.
ya brahanda librahende lipahaya, ya kabrahanda la prohonda zikataya, ya bazakata, ye brohondo librahanda zakataya, ye ketelika zakata, mazo brahanda librahanda, ye bedobozata, ya bahande zokotalia, maru brahanda, murimwari wengone, murimwari wenyasha, babanes darajeso, ya bazuka tali mahanda, ya brahande zikataya, ya katakata, ya brahanda zakataya, dinotaura nyasha, dinotaura madozi kitingavurike, mukati mopenyu wako, ya brahanda zikataya, ya badaka zakataya, ye brohondo zikataya. In Jesus' mighty name you are blessed. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory. This is Cofai FM. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Cofai FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +2 76191648897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.